ndo zviri kuitika pambari pamusika izvo. Mukatarisa kuti vana vechikoro vakudzokera kuzvikoro handidika zvikoro zvakuvhurwa vanenge vakati wandeiwo parengi vabereki vari kuendesa vana vavo ndo zviri kutoitika izvi. Mukatarisa nhasi nhamba yevanhu vakati wandei kusaridza kuti vana vezvikoro vari kudzokera kuzvikoro handidika ndo zviri kuitika pambari pamusika izvo mhuri yeZimbabwe handidika ndo zviri kuitika pambari pamusika izvo. Vamwe vari kutengesa kuti vana vechikoro vadzokere kuzvikoro zvakanaka. Makadikwa mai handiri basa riri kufamba. Vana vechikoro vari kudzokera venyu vakatoenda here vana vechikoro kandi munogara navo? Aiwa tinotenda mama. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndo zviri kuitika izvo. Vana vezvikoro vakudzokera kuzvikoro handidika. Saka nhamba yevanhu parengi yakati wandei mbijana kuti vana vezvikoro vakuita sei? Vana vezvikoro vakudzokera. Muri kungoona handidika. Yes shamwari muri right. Unonzi ani wewe? Tani ani? Kwewe unonzi ani? Ani? Tatenda ani? Asi makudzokera kuchikoro munodzidza kukupi? Kanyemba primary school. Kwabhururu wangu Kanyemba Bonzo. Handiti iwe uri grade chi? Uri grade 3. Kweiwewe? Grade 6. Chikoro chiri kunakidzira chikoro? Sure. Asi unogona? Kosisi wangu uri grade chi? Saka unotogona? Saka uri kufarira kuenda kuchikoro? Saka unonzwa sei kana uchigara kure namama uri kuchikoro? Zvinofadza? Chako kuda kudzidza handiri? Saka uda kuzoita chii kana uchinge wapasa chikoro wapedza chikoro baba? Teacher. Asi kufamily kwenyu kuna teacher ariko. Saka uda kuti teacher. Tinotenda muri Zimbabwe. Ava ndi mama here. Mama makasimba here. Munonzwawo sei kana muchikwanisa kuwana mari kuti vana vachienda kuchikoro vachidzokera vamwe vana vakagara pamba? Munonzwa kupara ndirika. Saka munoshuvira yakanaka kuwana venyu ndirika. Saka munoti kudii kune vamwe vasingaendesa vana kuchikoro? Aiwa tinotenda mama. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndo zviri kuitika pambari pamusika. Vana vari kudzokera kuzvikoro ava. Vana vari kudzokera kuzvikoro ava. Chibaba icho muri sei handidika. Vana vari kudzokera kuzvikoro. Mabhasi mukatarisa ari kuloda handidika. Kuratidza kuti vana vari kudzokera kuzvikoro vari kuenda kudzimba dzavo handidika. Vana vese vari kudzokera kuzvikoro ava. Amene munhu ane mwana wake asati adzokera kuchikoro but vana vari kuita sei? Vari kudzokera kuzvikoro ava. Ndo zviri kuitika pamusika pambari izvi. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndo zviri kuitika pamusika pambari izvi handidika. Vana nhasi mukatarisa murengi vanhu vari kufungidzira kuti dzinogona kunge iri holiday handidika but vana vari kudzokera kuzvikoro handidika. Asawira makadii zvenyu? Asawira ndiri kuona kuti vana vari kudzokera kuzvikoro. Imimi makazviona kuti vana havafani kudzokera kuzvikoro vaine nzara. Vamwe vanogona kumuka usiku siku vachiuya panapa munenge mune madrinks mabiscuits chiwadi. Vari kudya here vana asawira? Munoti kudini mubereki asingatengeri mwana chikafu? Unosvotwa. Unodzimbiwa asawira. Hey! Akomana muri kungiona airport ndege inogona kumuka yakabhara padapa. Uri sekodaiwo samba? Aiwa zvakarongeka handidika. Chiko chamuri kuchema chero. Muri sekozokera sekuru. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndo zviri kuitika. Vana vari kudzokera kuzvikoro. Muri kuzviona vana vechikoro ava vari kudzokera. Zvakanaka kuti mubereki udzorere vana kuchikoro handidika. Zvakanaka kuti mubereki udzorere. Zvose zvamuri kuona zviri kuitika izvi vana vari kudzokera kuchikoro handidika. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndo zviri kuitika pamusika pambari vana kudzokera. Asawira makadiko. Ndiri kuona vana vari kudzokera kuzvikoro. Muri kuti kudii? Vana vechikoro vari kuwadza ucholo. Muri kureva here kuti vana vechikoro vari kuwanza mucholo vakuenderana nemi zvii? Kozi tseye zvikidika zviko izvi? Oh my God! Ndezokupai namba chete mufonera katika kangana nongosira mpana kupiwa namba nongwa mudibata ndokupai makambani zi 2 na 3 my bares Naik koruman. Men memborosa biara we. Chiko nebdara. Right, wakaro echipinge. Unotambudzwa ndiye Boshogoro. Ndiri nickname kani.
Aiwa. Ndakauya kuwara. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika pamusika pambare. Mukatarisa namba yevanhu yakawanda nhasi. Vana vezvikoro vari kudzokera kuchikoro handiti. Hamene kuti wako adzokera here kuchikoro handiti. Vana vari kudzokera kuchikoro handiti. Iyi Mandaza yakananga paChipinge handiti. Iri kuenda handiti. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika. Bhazi rakananga paChiweshe. Mukatarisa vanhu vakati wandei vana vari kudzokera kuchikoro handiti. Hamene kuti wako mwana aenda kuchikoro. Mavhedha, magweja vari kutengesa nemahwindi ari tii. Zviri kuitika pambare pamusike. Vana vari kudzokera kuchikoro. Vamwe kuchena chena kana kubata zvijara zvike. Vada kurova machenero makaita abhoera. Ana baba vari kuendesa vana kuchikoro muda kurova mari yese handiti. Asawira. Yeshikovana. Mpepo wangu. Nakala kubisa moda kuna kuputika. Imodi haka wakati shawari. Asawira. Imodi haka wakati shawari. Asawira. Baruyu. Mapapiro wako haya. Zvinozosakana nazo. Manje ndiri musika uno neto driver kubva kumba. Unani? Kona ini. Wakambona mota mune munhu. Iyo yaimhanya. Koini yaimhanya yakamuona sei? Ndiri kuda kutengere drinks. Ndiri kumbotora wopana bandika. Ichokwadi muri yeZimbabwe tiri pamusika pambare. Amai makadii zvenyu? Tikuona nhasi vanhu vakati wandei mumusika handitika. Vana vari kudzokera kuchikoro handitika. Imimi munoita zvekutengesa basa riri kufa here? Basa riri kufa, vanhu vari kufamba handitika. Muri kuzoona inonzi rimbi handitika. Rimbi mukatarisa vana vakawanda ndo vakadongorera vana handitika. Kureva kuti anoenda kuchikoro handitika. Venyu mwana mama aenda kuchikoro here? Mwana akatoenda nezuro ka. Aiwa makarongeka amai. Ko asaura vari. Nawo asaura. Aiwa kutoshiriwa. Oh my God. Mzukuru, unitsvake. Halo. Hello? Yeah. Mbatsiri wokupi? What is 0780? 258. 564. Munhu wandiri kutaura ing'anga baba, ing'anga ndizvi. Ing'anga hasi muprofita. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika izvi. Ava vashandi veka vari kuona kuti musika wakachena. Kanzuro mukizvino inongosarudza mandimba. Vese vakazara. Honai tambotasana kumberi kwavo. Chibaba izvo. Mushe zviri sei? Apa ndiri pamusika. Wo. Alright baba iripo. Iripo baba iripo. Ndodzoka. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika pamusika pambare handika. Vana vezvikoro vari kudzokera kuzvikoro saka nhamba yakati wandei pamusika. Inyaya yekuti vana vezvikoro vari kuita sei? Vari kudzokera muzvikoro handika. Mabhasi vese amurona. Vana vari kudzokera muzvikoro. Makadiko mutungamiri? Handika ndimi kana baba. Vana vari kudzokera kuzvikoro here? Vari kudzokera zvakarongeka. Aiwa ndinotenda pangu. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika pamusika pambare. Vana vezvikoro vari kudzokera kuzvikoro handitika. Nhasi mumusika makati wandei vanhu.
chikonzero vana vezvikoro vari kudzokera muzvikoro. So ndezviri kuitika pamusika paMbare izvi. Mabhazi akasiyana handitika. Musika weMbare vana vari kudzokera muzvikoro handitika. Amai zviri sei? Ndimi muri kubika bika vana vachidzokera kuzvikoro. Basa rinenge rakati simuke here? Zviri kufaya handitika. Vana vari kutenga machips handiti? Yes. Machaja ari kutengwa. Yes. Maponze. Ichokwadi vari kutotaura kuti mavhenda mari vari kuita handirika nemabanana. Mambo ndiri kuzviona kuti imi mune bhazi ramunoshanda muri. Munoshanda muri mubhazi ripi? Inter-Africa rinoenda kupi? Nhasi muri kuona zvakasiyana papi ndemamwe mazuva. Handirika. Aiwa tinotenda mambo tinotenda. Itingire. Aiwa tozi. What? Oh. Uyaunzi. Chandu nditoda namba yako kuti zvaruda izvi. Bora tigeti dai. Dzakasikitika ndiri kuita. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika pazuva ranhasika. Nhasi mukatarisa musika munenge makati wandei vanhu. Vana vechikoro vari kudzokera kupi? Vari kudzokera kuzvikoro handitika. Vana vechikoro vari kudzokera kuzvikoro saka vanhu vakati wandei mumusika. Ndo zviri kuitika muri yeZimbabwe. Ndinoda kuti muone one munhu anove ari kuTeam Spirit. One murume akareba. Baba Harare. Muri seko Baba Harare. Zviri iri seko Team Spirit. CAG. Ichokwadi muri yeZimbabwe. Makanzwa tichitaura kupera kwegore. Team Spirit ndo yanga iri paZBC National FM ichisponsor ZBC Top 50. Vachimhanya nechimuti vachitaura kuti vanofamba nevanhu zvakanaka sei. Baba Harare. Vanhu vangashamisika zvikuru sei. Tikwavo nogona kukune rudzi rwakafanana naBhosho. Tumwe rudzi twepasi-pasi twakangodaro. Nhasi ndiri kutaura nemutumba muri yeZimbabwe anowanika badzi kuTeam Spirit. Kana ndichiti Team Spirit ndikureva CAG. Makadi Baba Harare. Zviri sei? Mota dziri kufamba here? Vanongodziona nemuhlovo nehunhu wadzo. Ukaitarisa unoona kuti wapinda mubhazi handirika. Vari kufamba here vanhu? Nhasi ndiri kuona kuti vana vechikoro vanenge vari kudzokera kuchikoro handirika. Muri kukurudzira kuti chii vana vachidzokera kuchikoro sezvizvi? Ngaperekedze vanhu. Handitika. Maforomani. Utungamiri hwepamusoro. Hakuna kambani isina utungamiri. Yekuti vafana vakada kutamba vanobva vadzikama vakanzi yeyi. Muri kuti kudipa kushanda nebasa, muri kushandawo zvakaita sei baba? No vanhu vangatadza kutoziva. Kambani yenyu inonzi chii baba? CAG Travelers Coach. Team Spirit. Handitika. Saka basa riri kurova. Handitika. Ndavaratidza ndimbo. Kungosimudzwa nekugadzikirwa pasi. Baba Harare. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika pamusika paMbare izvi. Mukazvitarisa kuti vanhu vakawanda pazuva ranhasi, vanhu vechikoro vari kudzokera kuzvikoro handitika. Saka vanhu vakati wandei ndo zviri kuitika pamusika paMbare. Kune mativi mana ose kwamuri ndo zviri kuitika paMbare izvi handisi. Ndo zviri kuitika paMbare pamusika pazuva ranhasi muri yeZimbabwe. Vanhu vakati wandei pamusika, vanhu vechikoro vari kudzokera kuzvikoro handitika. Baba makasimba here? Chokutanga ndechekuti vanhu vari kuona pabhazi pamuri kumukashura hakuna zita ingori pendi. Munoshanda muri kubhazi ripi baba? CAG iri kuenda kupi? Munoita zvakadika. Ndinoona mabhazi kazhinji ka munhu anogona kukwira bhazi achienda. Kana zvinhu zvake zvikarasikira mubhazi munoita sei zviwanikwe? Handitika. Kusvika zvawanikwa handitika. Munhu wese anofanira kufara handitika. Saka muri kuti vanhu vafambe nemabhazi api? Ichocho. Kupona kuri kupona handitika. Iri bo. Mwana wameka. Isiri seko ziswako. Azibere. Ichokwadi muri yeZimbabwe. Munongoti kumabhazi pamwe kunosevenza vanhu vakadaro. Kune mandimba without.
Yes, Muriel Zimbabwe. Ziwindikazi. Ziwindikazi. Hero. Icho kwadi Muriel Zimbabwe. Vana vechikoro vanotonawo maredhiyo vachinandirika. Chikomana chinotengesa maredhiyo, machargers, mafoni akanaka ndiri. Andi chise chikomana. Zviri kufaya. Ko wakagara naye ibhebi rako here kana kuti munoshanda mesi? Ibhebi rako here kana munoshanda mesi? Kopozungura ndinyaya. Bofela. Sandi akakunyipira chinenge nacha. Sandi akakunyipira. Zvikinika. Zvite. Icho kwadi Muriel Zimbabwe ndo zvamuri kuona izvi. Vanenge vari mukati mekutengesa vakomana ndiri. Mudhara neairport mumusoro. Imhanza yakapota mharwa nehelicopter musoro. Vafungidza kuti iground. Yes. Zvese izvo zvinoitika pamusika pambare Muriel Zimbabwe. Amai vakarara vari kuzorora. Mari yematemba yange yati wandise yanditi. Ndo zviri kuitika izvi. Muchembere. Makadizvo tiri kuona vana vechikoro vari kudzokera kuzvikoro handitika. Zviri kufaya here basa iri? Zviri kuita handitika. Amai. Muratidza kuti makagara nemusana. Kufamba kwemari kawo. Maita ando. Hello. Masaga atopera ka. Manohodha mamwe. Zvakangonaka zvakadaro chamwana. Yes. Ndiri wasondozera. Aiwa eh. Amai makadi. Hands man. Yes. Mbale wewe. Yeah, good. Mbale wata marika. For me. Sano. Unaipia? Ndi sano adizi. Adikanga yes sano. Bozo mano mtamenza. Ini zokama nemapurisa zvondijeta. Bozo ka. Bozo kwa. Apa usimu uniform shakwani. Totorova nemaoko faidi chaizvayo kana kutopitseka inodidi. Takafanana. Akuna munhu akadai. Kwenda kunokurwa so. Ndarovere ndichikwe. Shopuru manya. Kuri kumanya. Uye ndizokuda. Uye. Ndambotenga ndaumanyisa mfana kuchikoro. Amai vakarongeka. Haiwa ndiwo mupurisa nebrand. Yo. Haungoisi mari pasi mazokisa mari yako inobereka. Aya ndoziva ndokuona chama. Uri kuziziva here kuti iwewe ndowakasimudza ini. Ndika ndikuudze nhasi. Kana mune diki ndibei. Aiwa iwewe naMwari. Mwari vakauya vega ndotiza. Vari vapenyu. Ore bozo shamari nozouya. Ndo wakakona. What is it? Oh. Oh. Vanhu vari bosi ngaita. Kuti mafesi this. Yes. Even torna mafesi anga matonifundzwa zvitodaro. Vachondishingisa kuti apedaiso nchodzwa recipe. Achidaiso idaiso. But ndasina kumberi ndichazovaona kuti vari koke. Kuma muri. Vamaita mapiwa $2 avangada tokupa YouTube. Hazvipiri mushi mwana wamai yangu chaiye kwaziri wamai bhanda. Halo halo helo halo helo makadie
Manyoni. Change yangu. Ansada bona. Azipere mushi. Agoma. Burize go agoma. Urongeza zimbidze basi. Ngoma nangu kuda tsano 2 minutes. Anda pampedza namo. Ane dira ari kutenga. Akamba nangu akupinda basi. Dira ari kutenga. Andi tosangana kuma 1 ngwe. Siko kuma 1 kwashira. Hala. Dziedza munhu anoega paredhiyo atitori nhamba isi. Ndimi unofana kutotorevo paipa because anenge achitaura ega saka isi hatina zvatinozitorera. Unoponekaita sei nani? Unonzi mani? Kutorira ikoko kumoto andana problem. Ule mali. Ndikuna kupa 50. Ide you 55. No, nditora mari yandinayo. Nzae. Ichivone. Infinix Hot 7.